Kwazivai maZimbabweans pane nyaya iri kunetsa panapa, nyaya yeCoop yakaitwa iyaya. Saka patinoziva kuti madetails chakanyatsoitika chii, kuti ZANU-PF inge isiri kunyatsoziva here nezveCoop, but nyaya iri panapa pari kunzi pane zvakataurika, vainzwisisa zvaiitika, vaiziva, but nyaya yekuti kakuignora kana kuti kakuti ndiani wacho angazviita ndo nyaya iri panapa iri kubudawo panapa. Iri kunzi the media knew 6 months before the coup that was coming. Jonathan Moyo made a presentation to the ZANU-PF Politburo where he warned of an implanting coup in the Blue Ocean document. Grace Mugabe publicly stated that a coup was being planned. They all knew. The opposition led by Morgan Tsvangirai was also aware of the coup as they were part of it. Nelson Chamisa acted as the intermediary between Morgan and Emerson. The truth is that Robert Mugabe was too old to comprehend that his two proteges, Emerson and Constiano, would betray him. Mnangagwa, whose real age is 86, is repeating Mugabe's mistake of clinging to power for too long. Wait for Prof. Miles Tendi's book, which is coming out early next year. It will have all the details of the coup because it focuses specifically on the coup. Ukona nyaya iri panapa ndekuda, so it's hope kuti ngono ndiari kubudisa nyaya iyi. Understand kuti vazhinji hamukwanise kunge muchitomuteerera zvese zvaakaitaura kamunenge ngoti chachingo chimunhu chakatengwa neZANU, so saka ndangoti airegedza ndiyo ndinenge because patotaura something zvinenge zviita kumeka sense panapa. Ari kuti nyaya yeCoop yakaitika ndo ari kuti ana Mugabe vaizviziva zvazvakapinda kutonzi aiwa because vakatoziva 6 months before ichiri kuplana, because it's something chekuti chinotoplanwa kwenguva yakati rebei, but ivo ndokutoignora zvavo kuti zvingaitwa nani kwaakatizi adaita Coop, because ivo vachizvitarisa vaitoti aiwa even vanhu vacho vatingati ndiani ningi naningi aiwa vapana vangu, zvaizvo kuti munhu ainge achiti aiwa vapana vangu havangambodavo, like even the current regime into nevanhu vayo nokuti inowatoudzwa kuti ningi naningi vakufungira zvakati vanogoti vapana vedu ava tisi takavaguruma chinchi zvakadii. Saka panonzi aiwa uyu anga akura, saka haana kukwanisa kuti anyatsozvidigesta manje kuti anyatsonzwisisa kuti ndo something zvikuita zvekurongwa anomunzwisisa. Saka nyaya yekuti pakunzi manje this current regime according to opposition ngono vakuitawo the same mistake yakaita kuna Mugabe yekuda kuramba varimo muchimbasa, dzokorodza same mistake yakaitwa naMugabe. Ndo paane nyaya manje papapa, because pakunzi futi age yavo futi yaita seyo futi yafambawo futi havachaongorore kuona kuti chakamboitika kumashure chii, like munongonzwisisa kuti mvura inonzi hanzi inowanza kuti kana yazoerera inongopfuura nepayakaita se nepayakambopfuura napo. Ndo nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe. Ndangondiuya nayo ndichingokuzivisai nyaya yatiri kusangana nayo zvekare iri kuitika. Handisi kuziva kuti nyaya iyi makaitarisawo imimi munoionawo sei.